Right, mamuka sei comrades. Zita rangu ini ndinonzi Comrade Nyoka Emabhunu kana kuti Comrade Kid Marong'rong. Tine urombo zvikuru nekwatiri kuenda senyika, semusangano, citizen of Zimbabwe, zvichiteedza nhano dzekuti mutemo wenyika waramba uchimbunyikidzwa kodzero dzawo, kuburikidza nevari kurwira rutwe vari kuda kuti kuendwe ku2030 vari kuramba vachiatenda musangano isiri pamutemo wegreen book redu reZANU-PF, anova ari machairman emaprovinsi. Kuungana kwemachairman emaprovinsi vari muwiti kupurazi kwaMnangagwa aisiriyo measure kana kuti hazvisirizvo zvinodhitemaina kuti vaMnangagwa vari kuenda ku2030. Machairman emaprovinsi vari 5 kana 6 kana 10 voungana ivo vachitaura zvisina nebasa rese vari kupurazi kwemukuru wenyika. Hazvisirizvo zvinoreva kuti vaMnangagwa vabudirira kuenda ku2030. Machairman aya amunoona iwaya tati tikutaurirei nezvawo, havana kuvhoterwa machairman aya, akaapoindwa kuburikidza nematsotsi vari kuda kuramba vachibira nyika. Machairman amuri kuona aya haasi kusevha mainterest epati, vari kusevha mainterest evakavaapoinda. Ndo imwe nyaya yandoda kuti muone kuipa kwemusangano kana pachinge paimpozwa makandidate, pachinge paimpozwa machairman emusangano weZANU-PF. Havasi kusevha mainterest epati, vari kusevha mainterest emunhu akavaapoinda. Kureva kuti ndiri kuti kudii, panga paine long plan yakaitwa mukunge machairman achinzi ngavaende vanovhoterwa. Gomwe maHarare akabva avhoterwa abva awina. Ndobva zvanzi Gomwe haaite kuti mumuite kuti musaite kuti Gomwe aite chairman ndava hatiteerere Gomwe nenyaya yekuti anoda chiwenga. Even awina isai masimire mbwa nekuti ndiye anoda zvatinoda. Andipurikana nyanzira. Ndobva kuMarsh Central tafadzwa musarara, ndobva awina. Ndobva anzi musamuise nekuti anoda vaMnangagwa, anoda vachiwenga, anogona kuzotinetsa. So machairman mazhinji amuri kuona iwayaya haana kuvhoterwa nevanhu, akaapoindwa. Uyo Garo uyo akabirira election, haana kuvhoterwa. Garo akabirira election. Handi mazvona. Ana Chiherengawo haana kuvhoterwa, Chiherenga akangoiswa ipapo. Ana Mavhenyengawo nhasi unoyu vari kuita zvavari kuita ikoko kumasvingo ikoko, nenyaya yekuti vakuimplicatwa panyaya dzekuluta maminerals ikoko. Vabatana zvino nenyaya yekuti vari kupusha semaagenda ekungoti vari kuluta ngechrome, lithium, pamashala apa vari kutora. Saka nyaya iripo yandida kutaura ndeyekuti kudii, ndoda kuedza kuonesa vana veZimbabwe kuti kwatakatarisa nenyika iyi kwakuda vanhu kuti mubatane, mutaure nezwi rimwe chete. Kazembe akadyiwa election, handi mazvona, akadyiwa election natafadzwa musarara. Saka havana kuvhoterwa ana Mukodzavo veManyikaland ava, havana kuvhoterwa. Ana Chihelenga ava, ana Mangaliso havana kuvhoterwa vanhu Martin uyu. Vamwe vakadyiwa election but vakazopinda nebackdoor. Saka ndoda kuti kudii, ndiri kutaura musangano vakasviba vanhu vari
vari kuda kusapota chinhu che2030 kuti ivo varambe vari vanhu vanenge vachimora vachiita zvavanenge vachiita. Adi mazona even vekumash east avo adi mano anabvuta CV rake rakatobviswa akadisqualifyiwa kwakasara Garwe asina competition, asina munhu anomukombeta kuti zvinhu zvavo zviite. Saka hapana musangano wejekerere uri kuitwa. Andi mazona ka humbavha chete hwevanhu. Saka ndautaurira Zimbabwe kuti maZimbabweans, macitizen of Zimbabwe vana musangano weZANU-PF makaona machairman akaungana kupurazi rawaMunangagwa vari 10. Machairman amuri kuona aya havana simba, vakangofanana nemi. Masinzwisisa, havana simba, vakangofanana nemi. Andi manaka havazi machairman nekuti havana kuvhoterwa nevanhu. Andi mazona uyu anonzi Garo, mukadzi wake uyu anoba zviri very legendary, ndiye ari kuimplicate munyaya dzeland Harare mesa hapana paakasiya. Anga ari mukadzi waBright Matonga. Andi mazona zvinhu zviri kuitwa munyika yedu hazvifadze, zvinhu zvinouraya nyika to the highest level. Then ona vamwe varume vanenge vachipembera vachitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Zvinhu zviri kuitika zvinouraya musangano. I think most of you maybe hamusi kuziva kuti what is really happening in the ground, but now mafaction ari kuZANU-PF matatu. Tati tizvitaure nekuti vamwe hamusi kuziva kuti chii chiri kusaka zvinhu zvidai. One yekutanga yembavha idzi dzema2030 dziri kuti ngavarambe varipo chete, ngavarambe varipo chete. Iyeyi chilidwa nanaMudha nanaParadza vachiita zvavanenge vachiita vachidina naMatuke. Adi mazona. Saka ED akaapoinda Matuke kuti aite nhingi state minister achifunga kuti kana akamaapoinda zvinopa kuti vanhu vatye. Hapana munhu ari kuzotyisidzirwa, and you are not going to succeed. We are telling you this. Mafaction aya matatu panoti yanaMudha iyoyi inana Matuke iyi kubva kwazoita yechipiri ndeya uyu anonzani yaJuly Moyo. July Moyo ari kuda kuita president, ari kugadzira chinhu chake. Anoti wakaona vanhu vari centered pana July Moyo vane chinhu chavo nokuti July Moyo akuti ndakuda kutonga. Kobva kwazoitawo haisi faction inyaya yekungoti vana veZimbabwe vari kungoti aiwa ka vachiwenga ngavachiita se ngavachipinda. Saka chinzwai nyaya iripo ndeyekuti ava vekembi yavaMunangagwa vane maoption 2. Vari kuti aMunangagwa kana vakasapinda toda kuisa munhu wedu asiri General Chiwenga avanokontrola, anopa mukana kuti parambe pachibiwa. Andi mazona anopa mukana kuti saka even vaMunangagwa vabva, nyaya haisi kuti vaMunangagwa vabva chete here, but nyaya ndeyekutoti ndiani ari kupinda. Saka wakaona uchisapota 2030 uri kutsigira kushayikwa kwemagetsi munyika, uri kutsigira kushayikwa kwemishonga muzvipatara, uri kutsigira kusahoreswa kwevashandi, be it macivil servant kana maindividual. Uri kutsigira kusapiwa kwemari mawar veterans. Ana Mujiba nana Chimbwido vakapromiswa 2023 vamwe vacho vakavhetwa zvakanzi before election zvakanzi toda kukupai mari, toda kukupai mari, vetwai, toda kuzokupai mari, pazvangovharana zvakadaro. Adi mazonaka kana uchitsigira 2030 uri kutsigira mapotiwo munyika. Adi mazonaka uri kutsigira kushayikwa kwezvitima munyika. Wakaona uchitsigira 2030 uri kutsigira nzara kuvana veZimbabwe. Wakaona uchisapota 2030. Adi mazonaka kuma industry kwazara maChina achitengesa zvimaplastic, zvinhu zvisina kana basa rese zvisingaiti senyika imberi. Zigi riri kudonha each and every day. Adi maona zuva nezuva. Adi mazonaka we are producing nothing because maindustry acho akaita captured nembavha dzisina kana zvadzinoita. Ndine urombo zvikuru, ndine urombo. World yese tisu tine nyika iri kubata tax kupfuura vanhu vese. Ndeipi nyika makamboona yakasumuka nekubatira vanhu tax? Ipi? PaAir Zimbabwe apa pane chiri kuitwa chinobatika, chiro chatinotaura kuti pane chinobatika chiri kuitika? Hapana. Saka nyaya yanga ndichitaura ndeyekuti ava
imbavha dzazara ku2030 hapana ana mavhenyengo ava. Chasaka vachibatanana chadzamira inyaya yekuti vari kuluta gold kumashava uku nelithium kubhikita minerals uku. Andi mazona. Saka varume mainterest evanhu vakaappointwa haazi mainterest ekumira nevanhu. Mainterest ekuseva bosi wavo because bosi wavo ndiani? NdiMnangagwa. Mnangagwa akatendererwa nematsotsi ana Wycliffe Chivayo, ana Scott, mari yese inenge ichibuda muZimbabwe yemaminerals iri kudzoka pana Wycliffe Chivayo. Wycliffe Chivayo are richer than the country because ndiye ari in charge negold, ndiye ari in charge nediamond, everything. Simba ari kupiwa nani? Anopiwa na president vaMnangagwa. Ndo vamuri kuti ngavaende ku2030. Saka I want you to know this, kuti nyaya haisi yekuti vaMnangagwa ngavaite step down, but nyaya ndeye kutoti takuda upenyu hwakanaka. Anokwanisa kuunza upenyu hwakanaka ndiani? Munhu asingade uri. We want a free corrupt government. Saka even vaMnangagwa vabva vanogona kubva vochizoenda futi kumachairman mbavha dzavo idzi kuti chibhekai ningi hatisi kuzosapota mumwe munhu none other than General Chiwenga. No, hatisi kuzombofa. Ende kana muchida kuzonatsoona kuti nyika iyi haigavheneki, we've been quiet for a long time. Tiri kuda democracy muZANU-PF. Ndo yatiri kuda. Democracy muZANU-PF chamwe chamwe. Ndo matiri kutoda democracy ndo yatiri kuda muZANU-PF. Kana muchida, I want to assure you, kana muchida kuzoona kuti nyika iyi haigavheneki zvichose, try to tamper with the constitution of the country. Ndo pamuchanatsoona kuti vakomana ka hazvina kumira zvakanaka. Hatisi kuzombofa. Saka vamwe vari kufunga kuti vakaona aya machairman asina kuvhoterwa nevanhu aya ari muwiti aitaura zanebasa achiburuka muchibhazi vofunga kuti Zimbabwe yataura. No, havana vanhu. Masimire akarohwa homendi avoenda Gomwe. Gomwe akanzi haafani kutonga, haafani kutungamirira Harare nenyaya yekuti Gomwe anoona kuzoda kusapota Chiwenga. Saka that's the reason. But Gomwe ndiye akawina muHarare. Uitafadzwa kumaCentral ndiye akawina. Tine machairman akawanda akawina akabva aitwa 10 down. So ndiri kuti kudii? Ndikutaura kuti ava vari kuseva mainterest abosi wavo, havasi kuseva mainterest eZANU-PF. Mnangagwa wacho himself ZANU-PF yacho haatoida ende havimbe nayo. That's the reason why akucreate parallel structures anoonana nawo murima kuprazi achivapa masimba, achivapa mari, itai zvakati zvakati, because mastructure acho haachatovimbawo nawo nekuti akutoziva kuti mastructures ka hamuna vake. Ane 10 vanhu vake ivavo, ana Mudhana nani. So hatisi kuda zvinhu zviri kuitika izvozvo. We are not going to allow kuti vaMnangagwa vaende ku2030. Never. Because Mnangagwa kuenda ku2030 mavhurira matsotsi. Nokuti iye haachatokwanisa kuzvikontrolawo. Vana vake vanongotendera vachiginya bvura pana pasiri kuginya bvura. Kana kuhealth kwese kuvari kutora mari. So enough is enough. Machairman amuri kuona vakapiwa motikari dzavakapiwa, vanopiwa fuel every month, vanowana ma$5,000 US. Ane mazona ka? Saka havanei nekuti kuchipatara hakuna mushonga nokuti ivo kana vakarwara vanogona kutoendeswa outside the country. Saka imimi mofira izvozvo here? Imi mofira izvozvo here? Mangaliso Ndlovu uyu akadyiwa primary election, hati mazona ka? Akasevwa naED. Akama-appointa as minister. Hati mazona ka? Akama-appointa kuti ave MP. Abva amisa paminister of industry zvakare. Hati mazona? Atidi isusu zvinhu zviri kuitika izvi. Saka ndopounzi nyararai chete. No. Munhu akapinda nekuappointwa anoseva mainterest emunhu amuappointa, kwete kuti mainterest enyika. Zvaudzwa izvo ndezvaanoita nemunhu amuappointa. Hatisi kuda Zimbabwe yakadaro. Hatisi kuda ZANU-PF yakadaro. Enough is enough. Masimire Mbwa imbavha. Masimire Mbwa oyo akaiswa naMnangagwa. Akaiswa naMnangagwa through Chidau. Akadyiwa election Masimire Mbwa. Imbavha yekupedzana Masimire Mbwa. Kubva kudhara from time yema diamonds. Adi mazona. Ari chairperson we ZMDC. Achita worry.
now ane so many dockets dzaanadzo. Kuimba 2030 kuda kuita kuti asasungwe. Animon. So basically machairman ese ayo haana kubva kuvanhu. Havane ine zvido zvegutsa ruzhinji. No. Nekuti ivo mhuri dzavo vanongoziva kuti vanongorarama. Animazvona. Mayuthi hapana mabasa. Street mangozara tumusika. Mashops makuru mazhinji akavhara na chopisi vese vakutovhara. Muchingoti 2030. No. Sandizvo haisiro Zimbabwe yatiri kuda. So musafe makafunga kuti makaona ana uyu anonzi tumachairman ito tuchiita maslogan mufunga kuti ndo zvinodetermine kuti Mnangagwa aende ku2030. Mnangagwa is not going to be the president 2030. And I'm warning my opposition member, my MPs akusapota 2030 muparliament umu. Nechinzvimbo chekuti vari kuti kana takasapota 2030 hatisi kuzoenda kuelection kuti tino re-electwa. Tinenge taakuenda 2030. I'm warning you. Siyai nyaya dzekusapota 2030 idzo. Chinokufadza ichipa kusapota 2030 vanhu vachitambura zvavari kuita. That's nonsense. Saka muchaona kuti criminality ndio iri kushanda muZANU-PF kudarika zvinhu zvese. ZANU-PF is now a criminal enterprise because ma-structures eparty hafaniri kuita ma-structures emunhu one. Anofanira kuita ma-structures emunhu wese. But ukaona structure yeparty yako seva ma-interest emunhu one, then it becomes a problem. Isi takambozvitaura chiti ZANU-PF ngaisarambidza vana kutaura zvavanoda. Ngaisarambidza vana kutaura zvavanoda. Iwewe Mnangagwa kana wakabvumira 2030 unenge uchipo. Why can't you allow vamwe vana vanenge vachida kutaura kuti 2030 unenge usipo? Because everyone ari kuti 2030 unenge usipo. Ndio vese vamuri kuona ari kuvictimizwa vari kugara vachimhanya na nyoka yemabhuna. Takavaudza na nyoka yemabhunu kuti chisiyai chaora chinhu chenyu chamunoti ZANU ichi bwanu chaora chinhu chisiyai muuye kushanduko. Mufambe nemavhiri eshanduko anoziva zvaanoita. Vakaramba. Takavaudza tikati kana muchida kurarama upenyu hwakanaka musingagare muchimhanya semakonzo aona kiti, siyai chinhu chinonzi ZANU-PF muuye kumusangano wavanhu. Havasi kuda. Saka vacharamba vachingochema kuchingori kubongomora mhere chete. Hapana chachinja. Ike zvino zviva kuvhurira meso kuna president Chamisa kuti Chamisa hatuoniwo here. Chamisa hana here imwe action yaangaita, Chamisa hana here imwe plan yaangaita. But patinenge tichitaura paya kuti chisiyai zvaora izvi, vanenge vachiramba vakanamirira because vanenge vachifungidzira kuti naivo vachapiwa zvigaro. Ike zvino chavari kurwira na nyoka yemabhunu, vari kurwirawo kuti dai zvichiita ichi chikwata chese chiri kudya ichi chambosendekwawo parutivi vambodyawo. Inongori ndipeiwo ndimbodyawo chete. Islogani yakashata. Asi chatinofarira ndechekuti munhamo mumatambudziko murugare vaakuzviona kuti chinhu chinonzi ZANU chinodya vana vacho hachina zvachinobatsira. Takambozvitaura mazuva akadzingwa Killer Zivu tikati shuwa nemashandiro aiita Killer Zivu odzingwa, saka ichamiririrwa nani ZANU yacho mamwe